Woko adiu. Murugona kana mutikwira ugo. Pamusoro pejena sita. Eh. Eh. Unoona kwese kwegokwe. Aiwe mfani yenda uchitara zvekunyepa. Gichimbogara pa sub timirire dukabve pakatara miri. Unoona kuti iwe tikakwira pamusoro apa iwe tinoona gokwe manje. Eh. Gokwe unoziva kuti irikupi iwe? Eh, Jesho kana isu tiri. Nati gokwe unoziva kuti irikupi. Kana isu tiri gokwe tiona joina sita. Ganda, usiwa kuzvinyanya here wangu. Unonga mapiritsa anonzi chiwo. Zvese wakuda. Iwe unoona gokwe joina city uri kugokwe. Apa munoziva kuti ndini Sabuku wegokwe. Iwe uri Sabuku wegokwe iwe. Mbada anonyepa uyo. Aiwa usadaro mwana wangu. Sabuku wekugokwe. Saka kana uchoda munda unondipa kagokwe. Mari. 3,000. Fair. Ah, but you end up talking about Marinda on a Mudawash. I was going to trust you. I'm not going to go on the